pane chiitiko chashamisa vanhu chava kuzvibvunza kuti kowai zvava kuitika izvezvi vanhu vatasana neSADC summit kuparire nyatwa kwovhugwa hombe mhuri yeZimbabwe kune chishamiso chaitika vanhu chavanyasa kuona kuti aiwa government iyi ine very potential yekuita zvinhu zvakanaka but hameno chii chiri kuhinda their success vanhu vavhunduka sanapinda mashoko abuda achinyogwa neheadline abuda Newsday kuti bva subscribe like kuti na the bell like tichipinda Newsday vanyora vachiti vanoposta headline ramuri kuona ari kunzi SADC summit government cruises up parenyatwa VIP ward achiperi mushe tikuona kuti vanhu sezvamuziva kuti aiwa kuparenyatwa kana kuti any health facility yenyika yeZimbabwe vanhu vanoziva kuti aiwa kunonyaso kunaka maservices ariko haasi that perfect anotarisirwa munyika yeZimbabwe vamana tikuona kuti kuti VIP ward kwava kunyaso renovatewa kwanyaso kugadzirwa kuti kuve the best kuti in case madelegates eSADC achingapinda munyika yeZimbabwe if anyone akava sick aiwa anosvika chinoendeswa kuparire nyatwa kune the VIP ward iri kunzi aiwa iri kupefektiwa iri kunaisiwa kuri kuiswa equipment iri sophisticated iri advanced kuti aiwa kana vachinge vasvika vanosvika vanyasa kusika their medication inyasa kuenderana navo vanhu vashamisika noda kwokuti pakuitwa this action takaona fadzemere akavabvunza last week akati aiwa muri kutiudza SADC kana ichinge yauya akaposta nemapictures ndo mahospitals avachapinda here fadzemere avabvunza mubvunzo takutoona action yakutoitika kuparire nyatwa tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa bvina kumain section medu musanga no subscribe like turn on the bell icon.